This really shows that we have a challenge in Zimbabwe. A challenge whereby the ground is not level. There are these state apparatus, the police to be specific, they are aligned with the certain political parties. There's a rally in Kwekwe. Why are they not questioning whether Mnangagwa has a letter or whatever the shit? But now, why is that the law applies to only one side? Why is that they use the law to try to silence the opposition? We are saying no. Allow the people to exercise their constitutional rights, to exercise their right to freedom of association. Vanhu ava vauya nekuda Chamisa, hapana wavarova, hapana vanhu vavatuka. Ngavasangane naChamisa wavo. Simple. Uri kuzviona ka, tikurambidzwa kuita musangano, tikurambidzwa. Takurohwa netega, amene uda kutirambidzirei? Makuseni tamboenda uko tadzingwa, taenda uko tadzingwa, ubva kudzinga futi. Vakuru venyu vanoti chive patei? Vari kutaura kwanzi kuhead kukoti kuHarare kufanira kumbosainiwa mheno signature kuti paitwe rally, asi mabhazi abva kuno ukaenda kwaED nemagonyeti aenda kwaED. Saka muchavamirira? Apa pana kana mhirizhonga yaitika, asi vanhu vanongodzingwa chete. Kapinda Chamisa kampi hana zvako nezvako mapurisa makadhama mapurisa. Ari kuti kandira mateargas right truck iri kutotishungurudza izvezvi. Hanzi nda Kwanzi tisaita tisauya Zimbabwe tisungura sei kana zvichidai sezvi zvavanoita masasvika mai? Aya, imi hamuna kunzi musaite rally? Taenda tikaikoti yatibvumira kuti tiite rally. Tiite apa, go ahead. Tiuya apa manje tangotevererwa nemapurisa, bva tichingopinda muno mapurisa anga akangotidai nemota dzavo. Ivo vakakiliya mapepa. Saka hatisi kuziva kuti tadii. Chimwe chitenga chiri Israel truck chana chiri kuhengi uko kumusoro ndokwachiri. Chimwe chacho, chimwe chiri kuno, mapurisa akazara pesi pesi. Vaibvumirei kana nevaiziva kuti Toita seiwo nevanhu ava nevakomana vanhu ava? Hatisi kukwanisa chero kufamba, takutonetsewa nenyaya yekungoti Gokwe hamuiti rally kwai nekuti kwai Gokwe yazoshamisira zvakadii? Isu tachamisa muno muGokwe muno. Ende kuchi Kwete muno muGokwe, muZimbabwe pasi rese tidachamisa. Presidentinoeredza here zvatinoda kuita? Isi tinoda sarudzo yedu. Tifure nekuti mutonge makuva, mukuzai mutonge makuva vari kurapa. Saka zviri kureva Padai vatipa pfuti iwo tadzosera, takutoda pfuti iwo nesutakapfuriwa kaisusu, isusu hatisina kodzero dzedu, ngavatipe pfuti. Vasoja vanhu tiri vanhu, tovada tovada.